The Harare mayor Jacob Mafume panguva inoi aiwa oya achitananiswa nevanhu onzi aiwa ngambomira kutaura pane mashoko ari kuda achitaura achiti he doesn't tolerate corruption. Mashoko atinoona kuti aiwa vanhu vaiva kumutorera maiki vomuti iwe nyarara haungakwanisi kutaura mashoko iwawo, une zvinji zvaukaita maits of corruption. Mamwe akauya akabatiwa nevakomana vestate commission of inquiry achinzi aiwa mukomana uyu ai very corrupt. Saka muna mashoko atinoona kuti aiwa Mafume panguva inoi aiwa angosara zvake angogara pachigaro, but when it comes to his position vanhu vakatombisa dhara. Sambira mashoko munangirwa panapa tobva subscribe like what on the bell icon. Pane this video ramukona rana the state of Harare kutenga pa social media rakarunida nekwanchinzi Mayor Jacob Mafume says council has zero tolerance to corruption and any municipal officers caught on the wrong side will face the full wrath of the law. He also was responding to questions during the announcement of the launch of the operation to remove vendors from Harare's central business district at Munumtapa building today. Nakuti vanoona vachipindura vachiti we must stop lying, zero tolerance to corruption, my foot. His track record stinks and his yo-yo stance over the Leisted Pomona dam site plus many other issues. These politicians should never be allowed to speak in public ever again. Tell him to fix the abominations our roads are in Harare and to clean up the trash when the capital city has become. And then there is the water issues, 300 of issues. Mashoko amudanyikwa panapa vanhu vachimuti aiwa mukomana uyu ngaatombomira zvake kutaura nekuti ane corruption yakanyanyisa yaakaita. Aiwa anoonekwa kunzi even the water supply with the CBD maroads pamona maroad issues, maissues edzimba vakomana dzavaingotenga vachiakwaya nhau dzemaworkshop nematenders. Mashoko atiri kuona kuti aiwa ariuya achisungirira mukomana ariuya panguva ino achinzi aiwa zvitori nani zvake ariwe pasi panapa ngaubomira kutaura issue yemavendors iri kutonototi iri kutobhowa vanhu zvekare. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi pabvina comment section medu kutudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.